Inyaya yakapinda songo rapera yamaungwe nacharakupa nyaya yejira dzukuri jira rakaumba kumakuwa wamacho wauya wari kupi wamwe wacho hawana kunge wakanosekwa asi iye ndiye auya saka taenda nawo kuseri. Okay. Saka taenda nawo kuseri kwechuru kuna chiremba Dendera. Wasvika achibva wataurirwa nauyawo chiremba ati izvo ndiri kuona pane jira dzvuku iro makaona pakanga pakanyorwa chii. Mai wacho chibva watsanangura zvikanzi ndo nhau yandiri kuona chete yamawira apa yenyaya yejira dzvuku, asi jira yandiri kuriona rakadeketerwa ndobva ranoiswa kumakuwa. Ndobva wati iwe wakazviitire iwe, wabva wanongedza ndiwe wakaendesa iwe ndicharakupa handiti iwe charakupa ndiwe wakaendesa jira ndobvise kuti mari dzipinde mumatare rozi tatiri continuation. Saka zvadaro changamire charakupa abva apikisa kuna chiremba kuti inini handina kumbobata jira iroro, handina kumboenda kumakuwa. Chiremba akati ini handikuziva, kana iwe unondiziva takamboonana ndinokuwengerei, handina chandoda pauri, asi ini ndiri kutaura zvandaona mudare rangu ndo zvandangoonawo kuti iwewe ndiwo wakaendesa jira kumakuwa. Saka yabva yamira yakadaro changu. Saka iyo wadare abatwa nemhosva kuti ndiye akanyora jira iro poitwa sei? Ini ndaona kuti chiremba hawaziva why asi wabvatwa kuti une jira shukuru angajisika vende wangu ndiwakanyora samakuwa zvino apa right mambo tatu kurevera kuti urombwa unotoda kuti hubviswe. Saka then ahoripirwa makamati munoda kuripwa nei? Ini maonera ndaita ndekuti wana pane mazita matatu, saka ndaifungira kuti pane munhu umwe chete umwe naumwe ndaida mombe mbiri kuita kuti dziite 6. Right. Kusvika paguwa taurira hanzi dandaurirwa mombe 2 nakuzviita hanzi ndeuyu ndiye akaita ndiye nyakuzviita sairoko basi vari kutaura ndiye nyakuzviita. Achakaviri zvanyatsobuda pachena mama akazvitaura kare kuti vanhu vanotora masimba nekuuraya vana vavamwe. Utsinye hwakaipizisa ihwohwo kuti munhu anokuda kuita mari nemwana wemumwe munhu. Saka ndaifunga kuti iyeyu ndiye akazviita. Kana usiwe wakadi kuprofita pokanzi muprofita uri muprofita. Saka ndiwe uda kuti unzi muprofita uite mbiri nekuprofita. Saka anofanirwa kubvisa mombe 3 vamwe vakabvisa 2 semaonera. Wapenyu mazita akanyorwa ngeavo iyeyo rako riripo wakanyora mazita wakandoisa paguwa remwana uyu akangofa mysteriously ari kuchikoro wachibva wanodii. Saka zvichiratidza kuti zvinhu zvavo ndo zvakarohwa zvikauraya mwana uyu, kubva wanodii, kubva wanotsipika kana kundotsvaga masimba nemwana iyeye. Saka achazivi zvaari kutadza kutambira zvakaona sekuru arikuda futi kupota chimwe chinhu. kana zvichitenderwa ndinotenda hangu nekuti ini hana kana chanditomboziva kana kumakuwa kwemurume handiti kuti uboeke ende wenguwo tsvuku
ndo mabasa enyu zvese izvozvo. Hapambona zvekuti ungarambe nekuti vanhu venguo tsvuku ndo mashandiro enyu imimi. Uri kunguo tsvuku Inzwa jini. Jini mende kutaura. 1 ichechi kwenyu chokwadi chinombokomorera ende chinosunungura. Baba vari kunyakati hawazivi makuo kwedu baba. Vanogara tiri manestigori pavhileji pavanotoenda kunonamatira vari vhileji 36 izvezvi. Ende nguva yacho yandiri kutorangarira patazoona zvinhu zvika. Pane mwe munhu akatotaura akatopfuura nekumba kwangu. Ari kuti ndapfuura mudondo ndiri kumhanya. Munhu adaona akarara wasati wagerwa ndaziva ngeri mumusoro mawo umu. Wasati wagerwa dhiredhi wakwangu ainako. Ndaona munhu akakarara ndazoona papa yekuti ndigiri kudhuze nekwandinochera mvura. Zvokuti vanhu vakangomutenda zvinhu zvisati zvabuda pai pachena. Zvinhu zvakazotobuda pachena waundofunga mwana nekutoona kutoti hatinawo zvatinoziva. Waberekewonewo zvandiri kuitwa izvi. Kuramba munozwa kuti kunorwadza kungotaura chokwadi kwakangonaka. Mwana wacho ni mwana wenyu paakafa mai ndomuziva. Mwana wakafa ane makore mangari mwana wafa. Mwana chantombomuziva. Chiremba kuti anoda kuti andoite basa iri. Vari kupa komana. munani Inzwa kuti anoda kuti andoite basa iri. Aende kumba kwako andobvise urombo hwamuinawo uwo. Then Andina urombo mambo. Ndiregere. Changamire. Baba, zvazvinoita dare ramambo Makoni. Harisirerere kutamba naro kuita kunga uri kumba kwako. Now iwo wakatarisana namambo. Zviri kutaurwa namambo unofanira uri kuzvinzwisisa kuti vandibvunza vachiti chii kuitira kuti ugopindura zvinenge zvabvunzwa. Ukaita zvekutamba nedare rinoiri unobatwa zvine mhosva iwo munhu contempt of court. Saka ndandiroda kuti uremekedze mambo vari muno vari kutonga dare riri pamutemo. Ukavhunzwa wopindura zvinenge zviri kuvhunzwa. Don't mislead dare rinoiri. ende pamunosiyana yoneta mweya wekutsvaka kumakuwa mambo anopiwa naMwari ndopamakasiyana ipapo. Iwewe munomu kwawakaya munomu wakamboda kutsika-tsika kuti nonamata unoenda sei kuita zvekuti kusina kuti utaure kuti uri profita kuzotara papaya 1 2 jira ane zita rako iwe kati hamina vanhu vakutishandzira kuda samagadzirwa zvinhu hanzi chii enda undodzwa kuti anoda chiremba kuti andoite basa pamba pepa kuti anoda chii. Then tiripo anobva kuripa chii basa raakaita iro. Ngabvise mombe yedare mambo. Nyika haisi kumira zvakanaka Changamirende vanhu ava. Zvinova zvinosoresa kana mhuri tiri Garamushe kana mhuri tiri kunze uko mambo muone kuti tinochema nemi kuti zvetiri kuitirwa izvi mambo ari kuzviziva here. Nekuti hundurare huri kuitwa uhwo kuti vanhu vanoenda pamakuwa mambo zvinosatipa kugara zvakanaka isusu mhuri yenyu muno munyika nekuti zvinopa chimiro chisina kumbonaka. Zvaari kutaura zvese zvari kunyepa. Isu hatisiri maprofita asi tikatanga kutarisa tiri kukuona kuti idi uri ndururani ndodzinonzi ndururani. Ngabvise mombe obvisa kudare mombe. Then kune avo obvisa chii Mambo kudare suse kuziva kwedu paurongwa kana pauroi imombe wese wakaurwa. Saka anonga aroiwa imombe. Saka imwe yochizoenda kuna mambo. Right. Obvisa mombe mbiri dzaanondoripirawo. Then 1 inouya kudare. Chiremba regatinzo kuti anoda chii kuti auye abvise zviro zvakange zvaitwa chii. Kana kuri kutsipika kwanga ari kuda kuita kuti mwana uyu asabude kuita kumukira. Kana kwanga kuri kutsvaga masimba
iye ndiye anoziva kuti chaakange chikonzero chake ndechipi, chaanga ari kuitira pamwana iyeye kuti andomutsipika kana kuti andotora masimba emwana muduku waanenge akauraya kuti anga achishandisa masimba iyayo muchiprofita chake, nekuti vari kuzviita kunyanyanya wenguo tsvuku, vari kuzviita zvinhu izvozvo. Saka anobvisa mombe mbiri, asi vamwe vacho vanoda kuti vaunzwe kudaro, vamwe vacho vaira. Makosi ako imari izvo zvasvika pa $135. 135, okay. Makosi edare. Saka regai tinzwe kuti chiremba anoda, nekuti anofanira kuuya kuti andoshande kuita kuti zviro basa rakaitwa risazokuvhiringidzai mangwana. Right. Next munombomira yacho tichinzwa chiremba. I think pamwe ari pane session hazviiti kuti amire. Mirai panze munodaidzwa ari pasession, saka kana akuyeka hazvizveti kuti abvunze. Pakachangamira tadzokera nemhuri kuseri kwechuru. Chiremba watizo kuti ndikubatsirei, ndinoda mombe nembudzi 3 ndokuti ndikubatsire uyu kuti chiremba anoite basa kumba kwake. Ati anoda mombe imwe chete nembudzi 3. Saka iye achiti handina mombe. Saka wazobvunzawo zvikanzi zvakwamuri imimi kana kuti chabva kwamuri ndimi mobvisa kana kuti iye obvisa mombe. Unofanira kuti uripire mombe dzekuripira, handiti nemombe dzekuti udzikinurwe kushanja kwawakaita. Saka dzapedza dzaita mombe ngani 4, handiti pamombe 4 kana iri mari ma 350 which is 1,400. Unoiwana rini mari? Kushanda kwangu mambo ndekekutoti ndikaonawo munhu ane zvidhina kana ane 10,000 ndo pamunorombera kuti muite mari. Aiwa, ndotonoshandawo mabasa mambo. Ndorombera kwamune muchiita kuti muwane mari muchirombera. Handisozvidza hangu dare mambo, asi nayo inhau yandisi kungoziva nezvayo. Usaziva seiko zvinhu zvawakaita nayo? Zvinhu zvawakaita nguo tsvuku ndodorembera kumakuwa. Tokupayo mwedzi 1 kuti utsvage mari iyoyo, wouya woripira mari nekuti muende. Kana asina kupera kuuya mwedzi wapera mouya kuti tione kuti dare ritore mameasures ekuti tiwane mari idzo. Tondotora kuna baba wako kana mai wako. Handinogara newabereki. Wabereki wangu hawana chainacho, baba wangu wakafa. Ndini ndatosara pamba namai vashirika. Ndakupa mwedzi. Handichikumbirawo mambo kukumbira kwandita sezvidza dare. Asi ndiri kukumbirawo kuti dai mandoedzerawo mazuva kuti panowanawo munhu akawanda. Uda kuwedzerwa mazuva mangani? Ndanditi mukanditowo kana mwedzi 3 pamwe ndakwanisa kuti ndiwane munhu inokaa. Tomupa 3 months zacho. Okay. Right. Asi imimi kana muchida kuti dare rikasike kufamba, maimboya neachiremba mumbomisa yenyuyo ozoti pa 3 months ipapo mozodzorerwa mari dzenyu apa anenge abhadhara kuti dare renyu rionekwe kuti rigadziriswe. Risanofamba. Risanofamba. Asi pane makosti kai dare andashandisa kuya. Aita mari pamwe chete yaita 140 mati. Ni 140 kuma 140 kubva pa 135. Okay. Samo kana maita totaurwa kuti zvionekwa kuti zvigadziriswe. Mati mari inenge iri mari mama 1,400. Ayo mari yamati mombe yacho 350.
ndikuedza kuti pamwe ndogona kushaya chi munhu 350, ndada kubatsira basa ziri 4 ziri 1400 right chisimukai takupa 3 months tikukumbira zvididiki mama ko ukawana mombe dzacho uchikwanisa kutenga 1 wobhadhara utenga futi 1 uzobhadhara nokuti 3 months ipapo unokuona mabharani kuti kwane mombe 1 wotaura mabharani apana ndiri pa 3 months ndo ndakumbira kuti ndinokwanisa kuwana mombe 1 pakushanda kwanokwanisa ita nokuti kukanya zvidhina nekupisa kana 10,000 unogona itawo zvemwedzi uchikanya saka wombouya ne1 yacho uchishandira kuti utidzikirira dzimwe dzacho tichizoisa kuti unozobhadhara sei. yawo imama Saimi pamune makusenzesa mombe then ndo inotanga kubhadharwa iyoyo. Okay. Tinde wangu.